Mukomana anonzi Richard Tsvangirayi azobvura hombe. Vanhu vanomuziva kuti aiwa ndiye mwana waMorgan Tsvangirayi, the late founder weMDC, auya akatsoma Idi Mnangagwa aiwa panhau yeThe ZiG achiti aiwa vanhu vanozotrasta sei the new currency kana ivo president chaivo vachifamba nethe foreign currency. Sanapinda mashoko ataura ndopano kuti bva subscribe ulike utina on the bell icon. Nokuti Monyogwa muchidzi, in a recent development, not on member of parliament Richard Tsvangirayi has come forward to criticize Zimbabwe's president Emerson Mnangagwa for publicly dismissing the country's new currency ZiG in favor of the US dollar. He questioned how ordinary citizens could expect to have faith in the local currency when the country's leader openly favors a foreign currency. In his statement, Tsvangirayi emphasized the importance of leadership in instilling confidence in the economy and lamenting Mnangagwa's disregard for his responsibility. Saka ndo mashoko ari kuuya panapa achingoata katamuona kuti aiwa zviri ngobva kuna baba zvienda kumwana. Zvamungozanga kuti Morgan Tsvangirayi aingo-oposa aiwa the ruling party ZANU-PF. Tokuona kuti panapa naRichard Tsvangirayiwo aiwa ari kutongo-oposawo Idi Mnangagwa achimudza kuti aiwa vanhu vanga vane confidence kana trust munew currency sei kana president wenyika aiwa achiti mumaspeech ake aiwa anenge achisupporta the foreign currency. Nyange pakufamba pane chiitiko chanyanya kuitika pane mudhara uya we8 years paakaflashirwa $800 ichibudiswa mupocket. Zvanyatsoratidza kuti aiwa vakomana ava ma-US dollars vanawo dei kana vakaintrodusa new currency dei vakakwanisa kubudisa mazig akamaflasha kune mudhara uyu, asi zvakatoitika. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu pamusoro penhau iyi. Aiwa pinda mucomment section medu, musango subscribe kulike chinotina on the bell icon.